vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingotirekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavhiga chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakaenderawo umwe murume uyu ndainge ndakamupa basa rekuti aifanira kuti ange achizondiforomera zvitina, saka inini ndainge ndichida aya macement blocks. So ndaingotumidzira mari, then ndainge ndichimuvimba murume uyu because tose tinongoenda kusame church. Saka murume uyu ndaiti ndichimutumidzira mari kudaro pakuzonoforoma zvitina. Paya aiforoma zvitina achishandisa cement shoma, imwe yacho ainge oishandisa something else. Mukoma ndakazoti ndadzokera kumba ndichinotarisa zvitina kudai, ndaiti ndichinobata zvitina wenyatsokuona kuti zvainge zviri zvitina zvainge zvakatongogadzirwa zvazvo nemavhu, ainge akangoisa cement shomanana. Ndakarwadziwa, but chakazonyanya kundirwadza ndechekuti ndakabva ndaenda ndikanotaura naye murume uyu ndichida kunyatsokunzwisisa kuti ko chii chainge chakaitika. Zvadaro mukomana shi ndakabva ndazoenda kumba kwake, iye ndokubva atotanga kutondituka paya. Akandituka mukoma, achindituka nezvinyadzi kutosvika pakutonoda kunorwa nemurume wangu, tikabva tasiyana nazvo. Sezvo tiri vanhu vanopinda chechi imwe chete, ndakabva ndazoenda kwava mufundisi. Ndakati ndaenda kwava mufundisi kuya, tikabva tazonotaura nyaya yedu. Mukunotaura nyaya yedu mukomanashe, iye akabva azoramba kuuya murume uyu. Ndikabva ndati there was no problem. So tichizodzoka kuno kuSouth Africa, then ndakabva ndazotaura neumwe mukadzi uyu wandinowirirana naye, tose tigere musame location. Takati tichitaura kudaro ndopakabva anditi munhu anongoda kungogadziriswa. Kana ari munhu wekuti iye anenge asingadi kunzwisisa kana kukupai refund, munhu chingoitai kuti ange achingogadzirwa. Mukomanashe madzimai vaya vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vachazozama kundipa munamato wekuti munhu uyu anga achidzosa mari yangu, but vakati vandiitira munamato kudaro ndakabva ndatoona kuti munhu mari ainge asingatombodi kudzosa zvachose. Then vakabva vazoenda neni takatoenda kune rimwe location. So this was just out of desperation. Ivo vainge vava kuda kupuruvhawo kuti zveshuwa vaizivana nevanhu vaikwanisa kuzondibatsira. Takati taenda kuya mukoma, ndipo apo pandakabva ndazotaura nemuprofita uya wenguo tsvuku. Ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora zita rake murume uyu pasi. Mushure mekunge ndanyora zita rake pane rimwe page, ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichingodhirowa chimunhu. Ndakabva ndazodhirowa munhu uye zvekare ndikabva ndazonyora zita rake. Ndakabva ndazonzi kana ndasvika kumba ndaifanira kuzomirira kana dzava kuma 12 am ndobva ndabuda panze. Ndakabva ndaita sekudaro. Dzakazoti dzava kuma 12 am ndakatora bepa rangu riya, then ndokubva ndachizoenda zvangu panze ndakabata tsono yangu. Ndakati ndava panze paya ndipo apo pandakabva ndachizotanga kubaya. Saka ndainge ndakanzi pose pandinenge ndichida kuti ange achizoita cancer ndipo pandaifanira kuti ndinge ndichizobaya. Ndakanzi ndaifanira kubaya nzvimbo dzinokwana kuita 3 netsono dziya. Saka ndakamubaya mumakumbo umo, then ndikabva ndazomubaya mudumbu, ndokubva ndamubaya zvekare pachipfuva apa. Mukomana kutaura kuno, baba ivavo vari kurwara zvisingaiti, vane cancer yemudumbu mumakumbo uye zvekare vakanzi vane breast cancer. Saka kana kuchechi kuri kutongogara kuchitongotumidzirwa maprayer request mumagroup because ivo vakapiwa less than 4 months to live, nekuda kwekuti anzi cancer yacho it is spreading really fast. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Asi chinongondirwadza ndechekuti pakunomugadzira kwandakamuita murume uyu ndaitarisirawo kuti ndichawana refund, but handina chandakawana zvekare, ndakatongomukuvadzisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so:
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So inini ndakaromba, pandakaromba mukoma, it is roughly about 5 years ago ndo pandakaromba. Ndakarombeswawo neumwe murume uyo anobva kuNigeria. Saka nemurume uyu takatanga kungowirirana because ainge achingogarawo pasame complex pandinogara. Takangotanga tichangokurukura nyaya, tichingodiscussa maissues iwawo ekuti vanhu vemuno muSouth Africa vane nungo zvikati. Kudzamara apo ndichizoti kuna mufesi uyu, asi iwewo unomboita basa rei? Ndobva azongonditi iye basa rake raanoita ndokungoita mari. Ndikabva ndati kasi unogadzira fake money here? Akabva aseka, akabva ati kwete. Ndopaakabva azopinda mumba make. Akati apinda mumba make akabva azodzoka ainge aine kamwe katraveling bag, but kainge kari kadiki. Katraveling bag aka kainge kakazara kuti mako nemari, maiva nemaruns, maUS dollars. Mari iyi yainge iri yechokwadi. Akabva anditi, saka iwe unofungidzira kuti mari iyi imari yefeki here? Ndikabva ndati mari iyi yose iyi uri kuiwana kupi? Ndokubva azonditi iye ane nyoka yake, nyoka iyi ndo inomupa mari. Ndakabva ndati ndoda kuiona nyoka iyoyo. Mukomana she takabva tazopinda mumba make. Takati tichinopinda mumba make ndo pandakabva ndazoona kuti mainge muine nyoka, but yerudzi rweshato, but it is not very big. Ndikangoti maybe zvekuma 1.5 maybe to 2 meters long, haina kunyanya kukura nyoka iyoyo. Akabva anditi nyoka iyi ndo inondiunzira mari, unoida here? Then ndikabva ndati nyoka iyi ndinoida. Saka mushure mekunge ndabvuma kurombeswa naye murume uyu, akabva azonditi ainge achazoenda neni kunewo vakamurombesa. Saka iye akarombeswawo nevamwe varume, but varume ava ndeve kuDRC. Mhiko dzacho dzakaoma. Mukomana ashe ndakasvika pakuitwa bonde neumwe murume wacho, iye wekuDRC, nganga yacho. Ndakaitwa bonde for a very long time, ndichiitwa semukadzi kuzonosvika ndichizozadzikisa mhiko dzacho. Mukomana ashe nanhasi uno ndatova nedambudziko rekuti semunhu akamborarwa neumwe munhurume, kuti ndinge ndichinorara nemunhukadzi, ndava kutoona sekunge zvisingatombondinakidzi zvachose. Ndava kutoda vanhurume. Worst of all, muno muSouth Africa mutori nedambudziko iroro rekuti varume vazhinji vanotongozvifarira izvozvo. Saka ndinoti kana ndiri kumaclubs kana kumabhawa, ndinozongokaruka ndatokecha. Zvimwe zvacho ndinozvoita murimo kudhakwa, but mangwana acho makuseni ndo pandinobva ndazvitoona kutoti saka ndakatobva kubhawa ndiine munhu wandinenge ndakecha ari munhurume, but ari ngochani. Saka handisi kuda mweya iwoyo wekuti ndirambe ndiri ngochani. Saka muurombwa hwangu ihwohwo, mukomanashe, ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizosacrifice ropa raamai vangu paaltar. Ndokubva ndachizouraya amai vangu. Amai vangu ndakaita vekungobaya, vakangonyuka muglass, ndikabva ndazovabaya. Amai vangu vakati vashaika, then ndikabva ndazoona kuti paaltar paya pakabva pachizotanga kunyuka ropa. From there on ndikabva ndatanga kuita mari ndinayo, but chinondirwadza ndechekuti vanhukadzi handisisina kana basa navo. ndatova neruchiva when it comes to other men. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma nashi, I am a university student kunoku kuHarare, but vabereki vangu ivo vari kukwekwe uko. Mukoma nashi, zvimwe zvinhu zvandinoita so zvinonyadzisa, and ndinombogara ndichizvibvunza kuti ko kana kuri kunzi ndikazotorwa mavideos ndichitamba ndiri mumaclubs, ndiine mbinga dzangu idzo dzandinenge ndiinadzo. Mukomana ashe, zviri kuitika pandiri ndezvekuti ndiri munhu wekuti ndakatongotanga kunakirwa nemari mushure mekunge ndatanga kudanana neimwe mbinga iyi yakaenda kuDubai. Anoitawo zvegold dealing. Akati aenda kuDubai, paakadzoka akabva andipa mari iyo yainge ichikwana kuita 3000 US. Ndikati mari yose iyi ndeyangu. Akabva anditi hongu, mari iyoyo ndeyako. Ndakabva ndatengerwa nefoni futi on top of that. Saka mbinga iyi inoenda neni kumaclubs akasiyana siyana.
muno muHarare. Saka kune mamwe maclubs ekuti there are times whereby they do not allow a lot of people. Munenge mungori nembinga, maybe mbinga dzinenge dzichingokwana idzo kuita 10, but munenge muine vasikana vezera rangu, vamwe vacho vanenge vatori maform 4, maform 5, maform 6. Saka tinobva tanzi tinofanira kuti tinge tichistripa zvekuti tinochitofamba wakatoshama mbinga idzi dzichitiona. Uyo anenge azonzwa kukuda anongokutora mobva maenda to any private room, mobva manoita zvamunoita, obva watopiwa mari yako. Saka ndakaona kuti pambinga idzi pane vamwe vanenge vachitotitora mavideos. Now ndava kutya kuti one day maybe mavideos angu achazotrenda au andinenge ndichitorwa nadzo mbinga idzi ndichitamba ndisina chandinenge ndakapfeka. Saka dzimwe nguva ndinombotanga kuregreta kuti ko kana kuri kuzodzi mavideos awa akazotanga kutrenda, maybe by the time that I get married, how am I going to explain it to my own husband? Komanashe ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. I'm still trying to change, but nekuda kwekuti ndakajairira mari, because mari dzandinopiwa nembinga idzi imari dzakawanda. Saka kuti ndinge ndichingoti I'm going to let go, it is very difficult. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo, tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndikuda kureurura kuti ndakakonzeresa kuti umwe murume ainge ari murume wefriend yangu, but mazuva acho iwawo paakazonopondwa tainge tichangobva mukunetsana. Saka I then started telling the husband a lot of secrets that I knew about her. Mamwe secrets ainge asingatombodi kuti murume wake ange achiziva, as ini aitova nemamwe madevelopments ainge achiita kumusha. We were staying here in Cape Town. Saka ndakabva ndazoudza murume wacho everything, nekuti kubasa aitodanana namanager vepabasa, but achizonodana namanager wepabasa akatondiudza kutoti she had no choice, because ainge achitombunyikidzirwa achinzi kana ukaramba kurara neni ndinokudzinga basa. Saka she came to me for advice. Ndikabva ndatongomuti kana kuri kunzi that is the only way that you can keep your job, ndokubva ndatomunyepera kuti neniwo ndo zviri kutoitikawo kwangu. Bosi vangu vanototi unofanira kurara neni, otherwise ndinokudzinga basa. Saka ndakangomunyepera ndokubva atanga kudanana namanager vake vaya. Saka zvose izvozvo mukomanashe ndakabva ndazozviudza murume wacho, vakabva vazonetsana. Saka mukuzononetsana vainge vachibvutidzana banga. Iye friend yangu hanzi ndiye akatonotora banga achida kubaya murume wake. Saka akabva azonokurirwa simba, vakati vachirwidzana paya nemistake, murume wacho ndopa akabva azobaya friend yangu, ndobva atongoti zii paya. Murume wacho akabva asungwa. Nanhasi uno kutaura kudai atori mujeri, but inini ndini ndakakonzeresa. Hakuna kana munhu one zvake anombozviziva kuti ndini ndakakonzeresa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Idini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. So ndine mwana wangu uyu iye ava ne14 years. Mukomanashe handizivi kuti chii chiri kuda kumboitika pandiri. Ndava kunzwa mafeelings for mwana wangu. I really do not know. I have tried kuti ndinge ndichimbozviudza kuti zvinhu zvandikuda kuita izvi zviri wrong, but ndatova nedambudziko iroro rekuti ndinonzwa mafeelings for mwana wangu. Zviri normal here kuti saamai unge uchitanga kunzwa mafeelings ekuda kusika bonde nemwana wawakazvara? Ndinoti kana ndakamutarisa ndinotonzwa kutoti dai ndasika naye bonde, and now I am actually trying to avoid myself from thinking about that, but nekuda kwekuti mwana ndigere naye, it is very difficult and it is very hard. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava
mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So baba naamai vangu ivo they are both pastors but vakaromba ende pagore tinofanira kuti tinge tichitoenda kumakuva ekumbudzi uko because baba vangu ivo vakatsika rimwe benzi iri vakati varitsika ndokubva razofa. Baba vangu vakazobhadhara hama dzebenzi riya ravakatsika rikafa mari yakawanda, vakavatengera motikari, vakavatangira mabusinesses. Asi each and every year tinofanira kuti tinge tichienda kumakuva ekumbudzi. Vabereki vangu vakatobatsira hama dzemufi kuti paguva ipapo pange pachiiswa tombstone, and my father makes sure kuti guva iroro it is well taken care of. Vatori nevanhu vavo vanopota vachinotarisa guva riya vaya vanhu vanogara variko kumakuva ekumbudzi. So mukomana Ashi tinoti kana tikasvikapo paguva paya baba vangu vanenge vaine rimwe ivhu iri zvinonzi vakaritora kumusha kwemurume iye uyo wavakatsika nemotikari akafa. Saka ndo ivhu ravanopota vachienda vachinomwaya paguva. Isusu tinenge takapfugama tichiombera. Ivo hameno zvavanenge vachitaura, vanenge vachingozevezera pasi, but amai vangu nababa vanoziva kuti zvinhu izvi zvatinenge tichiita izvi zvinenge zvichimboitirwei. Ivo vakangoti hanzi kana nguva yakwana vachazoudza hanzvadzi yangu kuti what is the reason as to why tichifanira kuti tinge tichipota tichienda kumbudzi toenda tonoomberera paguva rake murume uyu each and every year. That is what we do mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo vedwe kuti vanenge vachienda kunotsipika mweya wemufi here, vanenge vachimbozvifambisa sei. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa.